Imba ikatinamati. Shorai. Imba itinamati. Chero. Tinovarumbidza isu tinovarumbidza Ishe wemadzishe tinovarumbidza isu tinovarumbidza isu tinovarumbidza Ishe wemadzishe hakuna mumwe wakafanana nemi tashaiwa mumwe wakafanana nemi tashaiya mumwe wakafanana nemi Ishe wemadzishe kudenga ndimi munotonga pano panyika ndimi munotonga pasi rese ndimi munotonga Ishe wemadzishe ona tinovarumbidza isu tinovarumbidza isu tinovarumbidza Ishe wemadzishe tinovarumbidza isu tinovarumbidza isu tinovarumbidza Ishe wemadzishe. Hello guys, hi guys, mangwana nakanaka. Sorry guys, tanonoka tatozoyeuchidzwa nevamwe kuti time dzakwana muri kupi handei. Alright guys, satatanga kunamata toda kungotaura 2 minutes 5 minutes about my monitoring spirits. Naika kana ndichitaura about my monitoring spirits tikutaura about my spirits that are always following you around, spirits that are there to monitor each and every movement of the things that you do, be it kubasa spirit yo inenge inewe. And spirit yakadaro yemonita spirit yakanaka, spirit inodestroya. Kubasa inenge inewe paunofamba spirit yo iripo, chaunoita spirit yo yakadongorera, spirit yekuparadza isingadi chakanaka, spirit inokudestroya inoita kuti uwe munhu akashoreka pese pawasvika kudai so pane kuti uonekwe zviri pauri, unoonekwa kunge pari kupfuura zombi, pari kupfuura kunge munhu ane fesi yakabvanganyuka, pari kupfuura kune maspirits akadaro, kune fesi dzinopfekedzwa nevavengi kuti paunosvika unongopomerwa chausingazivi, hausiri iwe, they are seeing something different. Chinhu chisiri iwewe, yako fesi original fesi haionekwi, yakapfekedzwa shield yakaipa yekuti ndo chinhu chotaka kuonekwa. Kune vanhu vakadaro paupenyu guys. Ndakambokudzai nyaya yekuti mhepo dzimwe imwe mweya inotiteverera yetu kwatinoberekwa inobva nesu tiri vana vadiki igosimuka nesu tiri vana vadiki igoenda newe ugosvika pakukura, ugosvika pakuchembera. Mweya uyu uchingori newe monitoring spirit ichingokuteverera. Mweya yakadaro guys tinoda kuiramba mukati muupenyu hwedu nhasi. Mweya inoita kuti usaroorwe, mweya inoita kuti usemeke wakanaka zvisingaiti asi unosemiwa. Mweya wokuti paunosvika pabasa kudai so wanga usipo pachiitika certain issues but zita rako unonga riri pakati. Ndakambokudzai a certain story about a guy who was very intelligent kuchikoro zvekutodaro. This guy but life yake was not stable kubva ari mwana mudiki. You could see kuti kuchikoro aita number 1 but boots chaye kupfeka yanga isipo. Wewe panguva iyoyo taingoti zvinowanikwa kumba mune nhamo.
akakura akapedza igara chintei zvaitozikanwa kuti number 1 ndeyake, akapedza primary kana kusekondari zvaizikanwa kuti number 1 ndeyake. This is a true story of a guy anga ari musenior wedu kuchikoro, but it happened right in front of eyes, zvakarwadza munhu wese. Akapedza akashingirira akatsvagirwa bezari, vanhu vakapindira nemaresults anga abuda nawo neform 6, vanhu vakati tinoshingirira taende kuuniversity, akatsva kuuniversity. Apedza kuuniversity guys, apasa guys, aita degree rake, munozaita masters rake, munoziva chakaitika kuti chii, akaenda kumusha, achibva kumusha angawana basa kune South Africa, kwanga wana basa bva kuZimbabwe, akaenda kumusha kunooneka hama kuti ndakuenda kuSouth Africa, ndakawana basa pakambani hombe. Achibva kumusha kwake zvanga zvokutamburira achida kuenda kuSouth Africa, akamira pa road yebhazi, pakasvika motikari kumamisha kunonetsa mabhazi malift kuya, papasvika chirori chaakasvika akati achitsvaga lift, ndobva kwanzi chirori chikamira chikanzi pindai murori, vakapinda murori ndobva gara kumasure kwerori. Handimaona vachifamba, rori yaenda kuHarare, vakagara musure kwerori kudari. So guys, vachifamba vatifambe about 20 kilometers, rori yavanga vari yakanotsika dombo kumasure, yatsika dombo kumasure, vhiri kumasure, dombo rakasimuka rakaenda kunanga iye murori yakazara vanhu kumasure, rakanonanga iye kunomurova mumusoro dombo, achibva donha moro, rakabva fira ipapo. Ari murodhi yekuti ndakuenda kuSouth Africa, ndawana basa for the first time upenyu, ndakunochinja upenyu hwangu. Rori vhiri rekumasure rakatsika rori, rakatsika dombo, zvisingaitiki guys, zvakaitika ipapo. Dombo rakasimuka, rakarova, rakadai rikapinda motika, rakanorova musoro kakagara pakone yerori, akabva donhera pasi akafa. Maspirits iwaya asikadi chakanaka, spirit of death. Unotozviziva kuti mufamily yekwenyu kune mweya inotenderera, kune mweya yerufu inotenderera, kuti kurarama kudai kuvepo inyasha. Kunotonzi gore rekumba kwenyu gore rega rega kune munhu anofanwa kufa. Kune maspirits anenge achitenderera pese paunofamba, spirits dzekuti vamwe vanenge vachiwana kuenda kana kubuda kunze kwenyika, vachiwana kana maCOS iwe unoshayiwa, but une mamarks ari nani kudarika evanhu ivavo, unenge uri munhu. Kune mweya yakadaro, mweya isingadi chakanaka, mweya inodisturba chakanaka, mweya inodisturba kuti ugare mumba, mweya inodisturba kuti uite chinhu chinobatika, inoda kugarisa, kugara uri panzvimbo pasingaiti pane rufu, kukurida kurufu rwako, your early grave. Iriko mweya yakadaro inotenderera, iriko mweya yakadaro inotenderera, ende mweya iyi mizhinji iri kubata pamusoro pevanhu vari innocent. Mweya iri kuuya yevanhu yakaparwa nevanhu vakafa kudhara 100 years ago, 50 years ago, iri kutevera vapenyu nhasi. Iri kutevera vanhu vapenyu nhasi, ichitevera vapenyu nhasi kuti uparare, kuti wange uchiparara nokuti havadi chakanaka. Utori threat, vanoti vakakutasa kudai, so you are a threat to them. Vakutasa kudai, so vanoona chiedza chiri mauri, they want to dim that light. They want to dim that light. Vanoda kuona ririma, nokuti pane chimwe chinhu chiri mauri chinopenya. Pane chavanoona chiri mauri chausingaoni iwewe chanoda kuzama kudestroya. So they send their monitoring spirits kuti dzigare dzakakudongorera. Hauna chaunogona kuita chinobatika. Unobata mari, unomuka makusema uchienda kuenda kunoshanda kudai so. Asi mari yacho yaunenge uchishanda kudai so unoshaya kuti yafamba sei. Unoita kunge wakabata mapepa pakati pemaoko ako. Kuita kunge musha mune chikwambo, kuita kunge musha mune chidhoma, kuita kunge mune mweya yengozi inotenderera inongo yakanangana newe chete, nokuti havasi kurara. Nguva dzatinotaura dzedza dza12 ndosaka ndichimira 12 imbodarika mbijana, because 12 iyoyi ndo inosimuka even varoi chaivo vachifamba. So if you are not prayerful enough, 12 iyoyi uchiti uri kunamata kudai, minamato yako haina kwainoenda, minamato yako inogumira pasilingi, nokuti naivo ndo times vanenge vari panzvimbo, ndo times vanenge vachisimuka, ndo times vanenge vachipinda muzvitende zvavo, ndo times vanenge vachikwira mapere avo vachienda kwavanenge vachienda. Vari kureverera nezita rako, ndo time yavanenge vachireverera iweyo, ndo time yavanenge vachichera makomba vachisa mazita. Vamwe venyu mazita enyu ari mabhotoro right now as we speak. Mabhotoro akazara mazita enyu akachererwa kwamusingazivi, unknown destination, unknown location, mazita enyu arimo. Kunzi uyu chero zvikaita sei haafa akaita chinobatika paupenyu. Hatidi kumona chita chinogara chakadaro. But mirai ndikudzei ndichiitika, munoziva kuti Mwari ndiMwari. God is God. No matter what anyone thinks, no matter what anyone can plan, no matter what the devil can plan, God is God and can never be changed by men. His plans will stay. Zvavakataura pamusoro pepenyu hwako, zvavakanyora pamusoro pepenyu hwako kuti uchadai so, zvausingazivi iwewe, zvinoitika. Hazvina basa kuti vagare matera akaita sei, hazvina basa kuti vaenda kun'anga dzine mukurumbira yakaita sei, hazvina basa kuti vapinda pasi pemvura pakasvika sei. Kana Mwari vari Mwari, Mwari ndiMwari. Kana vakangotaura kuti nenguva dzakati pakati ndichakuitira zvakati, uchafamba wakadai, uchadai so, it will still happen. Hakuna munonimisa destiny yaMwari. So panguva inotoda kuti timbonamata tese pamwe chete before we go to sleep, tichiparadza nekurayira nekudzinga mweya inosimuka, mweya inotenderera, mweya yaunoziva iwewe sedunga munhu, unoziva zviri kuitika mukati muupenyu hwako. You know yourself, you don't have to be told. Mararamiro ako zviri kuitika pauri zvinokunetsa,
zvemufamily menyu zvausingadi kuti zvizikanwe neruzhinji iwo unozviziva. Pray for me, I'll pray for you. Mira wega panzvimbo mangwanani anhasi. Take your ground as you are going to pray. Stand on your ground. Ramba mweya usingazivi. Don't just receive anything that you don't know. Usangoti I receive mweya usingazivi kuti mweya inobva nekupi. Usangobvuma Satan ngatambe neupenyu hwako nokuti you are more than conqueror in everything that you do. Uri mukundi nekufurikidza, and no one can take that away from you. Saka ngatinamatei vedu tinamate tese tichingonamatira kuti Mwari vatitire zvakanaka nedambudziko rako ndera dambudziko rako wega. Let's normalize to pray for ourselves and to pray one another and tigare tipo pamunamato nokuti Mwari panguva ino tikurarama mazuva ekupedzisira. Tikurarama mazuva ekupedzisira, mazuva ekushekwa kwevanhu, mazuva ekuparadzwa kwevanhu, mazuva ezvinhu zviri kudengenyeka. A lot of things are happening. Zvakungoda Mwari chete. Hazvichadi munhu izvi, hazvichadi mbiri izvi, hazvichadi zvimwe zvinhu izvi. Zvangoda Mwari. Ngatisinzirei tinamate. Baba muzita remwanakomana muzita ramweya mutsvene. Baba tinokupai mbiri kunyangwe nemangwanani nhasi Mwari. Mwari vanoshamisa, Mwari vakatendeka, Mwari vasinganyadzisi, Mwari vetsitsi, Mwari verudo, Mwari vanoregerera, Mwari venyasha, iyemi makagara pamusoro pechigaro chenyasha mangwanani nhasi. Iyemi Mwari vasingasanduke, Mwari vasingachinjwe nesituation, Mwari vasingakwate, Mwari vakamira panzvimbo. A God that will always be God. Baba tiri pano mangwanani nhasi Baba. Tinomira pamberi poso wenyu tichidana Baba. Tinomira pamberi poso wenyu Baba, declaring your goodness, my God. Baba, we are here, Jehovah, saying, Mwari wangu wamasimbose makatendeka. Toda kupai mbiri, Mwari toda kutendai Baba. Muri Mwari vanotigonera, muri Mwari vakanaka Baba. Hatikodzeri kunge takamira pano tichitaura nezvezita renyu Mwari. Baba, asi nokuti muri Mwari Jehovah Baba, munotitendera kuti taure nezvezita renyu Mwari. Baba, tiri vadikisa pamberi pezita renyu Mwari. Baba, zvamunotita mukati mopenyu wenyu Mwari, mukati mopenyu wedu Mwari, hamukodzeri kunge muchititira Mwari. Asi nokuti muri Jehovah Mwari, munonga muchingotitira nyasha. Baba, takamira panguva ino sevana venyu Mwari, tiri kunzvimbo dzakasiyana-siyana, tangokumbira simba renyu ramweya mutsvene Baba, simba rechikuriri Baba, simba rinobva kumusoro kudenga Mwari. Sanganai nesu mangwanani nhasi Baba, tiri pamberi poso wenyu Mwari. Varipo vari kurwara Mwari, varipo vari kunetsekana nemisoro Jehovah, varipo vari kunetsekana nemisana Baba, varipo vane zvimwe zvirwere zvakasiyana-siyana Mwari panguva ino. Varipo vari kubatikana mukati mepfungwa Baba, vasingakwanisi kurara Baba. Vamwe vachirara Jehovah, ivo vanenge vachimuka Mwari. They cannot sleep Baba because of things that are happening in their lives, my God. Baba, ndaingonamata mangwanani nhasi tenzi kuti batai mweya umwe nemumwe Mwari. Vapeiwo peace of mind Jehovah. Baba, rapai mweya yakapwanyika Jehovah. Rapai mweya yakapwanyika mangwanani nhasi Baba. Batai mwoyo yavo zvakare Jehovah Mwari. Baba Jehovah, ndimi munoziva zviri kuraramwa nevana venyu Mwari. Pari kurwadza Mwari munopaziva. Pakaoma Mwari munopaziva. Asi Jehovah, munotaura kuti Jehovah vanodana muzita rangu Mwari havanyadziswi. Munotaura Jehovah kuti muzita rangu Baba vatinodana nezita rangu Mwari havanyadziswi. Ndaingokumbira mutsvene wavatsvene zvakare Jehovah kunyange nemangwanani nhasi Baba. Baba, batai mweya umwe neumwe Mwari. Baba, mukati medzimba dzavo pindirai Mwari. Pindirai muri Mwari Jehovah. Baba, vanovenga zvakare Jehovah kurambana. Baba, ndinotaura Ishe wamasimba chiti pindirai mukati medzimba dzavo Mwari. Tipei mweya wokunzwera Baba, tifambe nebi. Tipei mweya wesoko renyu, mweya wokunzwera Baba, tinokutadzirai kuti tivatadzi, asi tiregererei Jehovah panguva dzose Mwari. Baba, zvatinosuvira nemwoyo yedu Baba, zvinosuvira mumwe nemumwe nemwoyo wake Mwari. Ndaingokumbira kuti Mwari wangu dei mangopindira Baba, dei mangobata Baba. Batai nekugona kwenyu Mwari. Tipeiwo mweya werudo Baba, mweya umwe chete Mwari, mweya wokutakurirana mutoro Jehovah, mweya wokunzwirana Mwari. Muve muchitikanganira Baba nekukansela patinokukanganirai pese Mwari. Kansel Jehovah Baba, mutinzwire nyasha Mwari. Mweya yekwatinobereka inosimuka Baba, mweya isingadi chakanaka Mwari, mweya yese zvakare inotumirwa nevavengi Baba, yekuparadza Jehovah, tinoirayira Baba. We stand against them in the mighty name of Jesus, my God. Baba, tinorayira zvakare Jehovah, tinoiramba mangwanani nhasi Mwari. Tinongoti Mwari wangu Baba, nyasha dzenyu Mwari ngadzizvitaridze Mwari. Baba, hondo dzingasimudzwa nevavengi Mwari, tinodzosera bheki Baba by fire kwadzinobva Mwari. Chiti Mwari wangu, tiri verudzi rwemba yaDhavhidha, tiri verudzi rwemba yekukunda Mwari, tiri vakundi nekufurikidza soko renyu
munotaura Mwari makataura mukati mesoko renyu mukati Baba every knee shall bow and every tongue shall confess that you are the Lord. Baba, here we are this morning, my God, bowing before your throne, Jehovah, and confessing with our own mouth, Jehovah, that you are Lord. Indeed, you are Lord. Hakuna umwe Mwari zvakare wachafugamira chinamata. Hakuna kamwe kaMwari kachafugamira chinamata. Tinofugamira zita renyu chete, zita riri pamusoro pemazita ese Mwari, zita riri pamusoro pemazita ese Jehovah. Vanotsvaga mabasa chaiwo Mwari wangu, pindirai Baba, pindirai zvakare Jehovah, muvape Mwari. Baba, nerimwe remazuva vazomirawo vachitaura ukuru hwenyu Mwari. Vari mukati mebasa Mwari wangu, vachengetedze vapeiwo protection yenyu Mwari. Vachengetedzwe nemizvishame zvakanaka kwese kwavanofamba Mwari. Vanofamba nengoro dzemoto Mwari, vakomberedzei Mwari wangu, mufambe navo pavanosimuka pese Baba, pavanofamba vachienda nekudzoka Mwari. Mufambiswe, muvafambise imi mugodzoka navo Mwari wangu. Baba, ndadana kwamuri Jehovah, vana vedu vese Mwari ndivaisa mukati memaoko enyu Jehovah mangwanani nanhasi. Baba wangu Jehovah, Baba, nyika yapanduka, nyika iri kumedza vana Mwari. Komberedzei vana vedu Mwari neropa renyu. Itirai vana vedu zvakanaka Baba muzvikoro pavanofamba pese Mwari. Mwari wangu, vakure vachikuzivai Mwari, vakure mukati mesoko renyu Jehovah. Baba, varege kunyudzwa nenyika Baba inoparara. Nyika nekuzara kwekwese Baba munotaura kuti zvinoparara, asi soko renyu rinogara nekusingaperi. Takamira pasoko renyu mangwanani nanhasi Mwari wangu. Baba, tibvisirewo masakatiri akaipa mukati meupenyu hwedu. Wese akaipa mukati meupenyu hwedu akatikomberedza Mwari, ngaauye achidarika Mwari wangu wamasimba ose makatendeka. Baba, tibvisirewo masakatiri ese Mwari anotiparidza mukati meupenyu hwedu Mwari. Baba, atizivi Mwari, hatina maziso emweya. Taikumbira kuti Mwari mutiitire. Uyo neuyo anochera gomba achitari kucherera umwe munhu Baba, achitari kucherera isusu Mwari wangu, ndaingonamata Jehovah, jira gomba rari kuchera Mwari, regai achere rinyatsokura Baba, regai ridzike Baba kusvika paanoda, nokuti ndiye achawira mariri Baba. Baba, ndainamata Jehovah, imi ndimi murwiri wedu Mwari, munotirwira nguva dzose Baba. Ivai nesu even panguva ine kurara, taikumbira protection yenyu Mwari, taikumbira ropa renyu Baba rive nesu zvakare Jehovah. Baba, tichengetedze tigomutswa tiri vapenyu panyika yevapenyu Baba, tive slow in anger Mwari, mukutsamwa chako chako Mwari tinonotswe. In our area of weaknesses, my God, Mwari munoziva. Vamwe hatigoni kutaura Mwari, vamwe vanogona kutaura Baba, vamwe vanogona zvakasiyana-siyana zvingagone kune vamwe Mwari. Tidzorei Mwari, let it work Jehovah to your favor, my God, let it work to your favor, not against your favor, my Lord. Nezita neropa raJesu mangwanani nanhasi Baba, tinosimudza mbiri yese, tinokupai mbiri Jehovah, tinokupai mbiri gwayana raMwari, tinokupai chigaro chenyu Jehovah, tinokupai chituro chenyu Jehovah, nokuti muri Mwari vakatendeka, muri Mwari vasinganyadzisi, muri Mwari vasingakundikani. Tanamata mangwanani nanhasi nokusingaperi Baba, nezita raJesu, amen. Mugwayana toripa biri yose kugwayana rababa, kugwayana raba hari gwayana ramari, kugwayana ramari, tinoripa biri yose kugwayana, tinoripa biri yose kugwayana ramari, ramari kugwayana ramari, ramari. Thank you guys. Mwari wakuitire zvakanaka, guys. Tosangana mangwana, murare munyasha. Good night.